wosiya foni yako shamwari, foni dzakila dzakadarika yako iwe. Isusu ukatiitira zvokudhakwa pamaso pedu unotanga dare takatotsamusana newe. Vari evidence mutaura nyaya pamusoro wedare nhau yatiunza panapa inhau yemukwasha uyu akatora mwana wangu akugara naye, so akati haachadi mwana uyu. Mushure mekunge ati anoda kuti aroore kubva tabva tadi tanosvikako taenda ava ndo mai vanobereka mwana wedu waanogara naye ndiye uyu Aravi. Saka taenda kuuya tabva tanosvika panext ndo pane munyaya wacho. Tabva tasvika takati sezvo mukwasha wedu akati anoda kuti aroore, kuroora anoyaurora kumusha, asi kuya kwataita kuno kuti tatongoya sekuti ivo vakati vauda kuti varoore, sekuti list yavati vanoda list. Tabva tasvika takabva tanyora list, tabva tapa munyaya wacho na list yaya tamupa list kwakakwa kuma 33 zvaanodoka. Munyaya ndobva tabva tamupa list yaya akabva aenda akati ndikeza ndinosvika iko kumukwasha wenyu, akabva aenda akanosvika kumukwasha wacho. Then asvika kumukwasha kwachona kuya anoti akanzi chimbomira tikutevera, akabva vazotevera pamba pemunyaya pachona paya. Vasvika pamba pemunyaya paya paya akabva vati mukwasha wenyu auya, so mukuti tiite sei? Tikati list tinayo, chatiri kuda isusu ngaatanga ashiedzera patiri togona kuti timupe list yacho nayo. Ndobva akabva tati mari yatode kushiedzera, mari yakuchajiwa kwedu kwatinobva kwakasiyana. Mari yekushedzera yakuchajiwa toda 150. Tatoda 150 kudaro paya paya munyaya akabva adzoka akanotaura navo akati mari yavataura yakati yakawanda, asi kukwanisa mari iyoyo. Takati arikukwanisa mari iyi zvakanzi arikukwanisa ati tokwanisa mati 60 ndo yandati atinayo. Tabva tati kana ivo vachiti vanokwanisa mari iyoyo hai ngavamirawo nemari yavo vakadaro. Saka zuva rakabva radoka, vabva vati munyaya akabva azo yakati tabva tati munyaya ichindai tozotara kwakachena izvinozvi kwadoka. Ndobva munyaya akabva aenda munyaya kudaro takazotarara isusu sekuti tivaenzi kunzvimbo yatatiri isi tobva kugokwe kwatatenda kumavhileji. Ndobva vakabva vati ivo vanhu ava vane zvavakaita vazoita kuti muye kudaro. Pane zvanetsa here zvakazonetsa zoti vakazonoka usiku kwatiri zvatakawirana. Iye akati haachadi mwana wedu, takazoenda kwasabhuku mushure mekunge atinokera usiku. Sabhuku tanogara nawo iye akabva ati mwana wenyu handimudi, sekuti mukwasha mapepa achina nyaya dzese dzainyogwa dziri kwedzi paitsanangura zviri mashoko ese pandaipindura nepaitaura zviri zviripo. Nhasi tauya nenhau yekuti iye akati mwana wedu hatidi sekutaura kwatakaita kudai. Saka ada kudzosa mwana wedu haangangosaini. Takawirirana kuti iye kana ada kudzosa mwana wedu ngaatiposhi mari yenhereka yekuti munhu ngaadzokere kumba kwako sekuti hausi kumuda. Saka tati tipe mombe 1 ne200 ndo mari yatakataurira. Asi kana ngeri mari tiposhi tipo ngi 680 ndoyatatawirirana sokuti tatati kugomukwidza agouya kumba. Saka tabva tangocheja mari yese yakadaro. Saka iye hatina chatakaona chakazofamba. Yabviswa mari ikapuhwani chichi aingori makwai hatinawo kumboonako. Sabhuku ndo akanga vati mari vapiwa, hatizivi sabhuku vakazopafambisa sei. Sabhuku mari mapuhwa, mari makambopuhwa mari nemurume. Mari akabuda vachifamba pamwechete na Marezo. Marezo inhengo yekomiti ndiye anga ane mari yacho. Ndobva zvaita sei? Tikati ava ngavachiuya vazotora mari yacho. Mari dzinosangana kuno kudarira makomiti. Patakazouya neava vachibva kugokwe vakasvika pano titakumirira ivo kwamazambani havana kuzokwanisa kuuya. So tisatambise time makawirirana zvamakawirirana here navo.
maitaurana here nyaya yamukutaura kana kuti maingutaura nasabhuku kwa taitaura nasabhuku amutauri nasabhuku kamusataura nacho kuti tinange vanhu vatisina kunge takawirirana navo kati vantu vatisati vave vakwasha kwatiri kuti vanange tainanga through sabhuku sabhuku ndiye ataibvunza kuti sabhuku zvimire sei sabhuku vabva vatiri nhasi muri kuuya navo vakwasha venyu here sekuti ndo vane mwana wedu wavari kuramba taurai kuti tauya nevanhu avo vakatora mwana wedu handiti vatora mwana wedu kwakungoti havachamuda handiti moisa nyaya kudare kwete kuti mutonge imimi dare chamawira naro kuno dare kana makaritonga makaripedza chii handiti tauya nemurume uyu ndiye akachigara nemwana wedu mama zvaakachigara nemwana wedu akungosvika pakuti haachatoda mwana wedu ko kugara kwavanga achiti hatichaziva kuti vaigara sei vaidinidinde aishanda here aidii moisa nyaya kudare ini that representation nyaya inoona ichirohwa mudare handiti ndo nhau iripo sabhuku mambo nekuti muromo mune matero mwedzi wech7 months chigara nemwana womunhu musingazvizivi hatizivi kungodzi ngachienda manje ane mwana here iwe usaramba wakatsikitsira daina zviri kubhurwa urati baba vako vataura mune mwana iwe uchizvizivira wega unaye mwana kwete muda kuya kumatare makadzungaira kana uchitorwa nemunhu akadai so uri kuningirira sikuita muchida kuita zvekutamba nevabereki kudaro so why muchida kutamba nevabereki why muchida kutamba nevabereki wakutokotsera mudare muka ako iwe manje isusu ndoda kukuudza ubva wabata mashoko anoda kutaurira hapana anyways dzatinobvumira vanhu vakaita sewe kufungidzira kuti uri pakutora vana vevanhu movachapasa wongofunga kuti handapedza naye uyu ndakunotora umwe handiti hakuna zvinhu zvakadaro hazviko 7 months kana uchibhadhara $5 paevery round yemukadzi wakurara naye mari iyoyo yeshort time akandiudza kuti patouchline handiti ndoda mombe 3 3 mombe wazvinzwa here shamani wai muda kumunetsekera muda kuita naye handisi kutomboseka naye ndiyo handiri kutotaurira handisi kuzombofa ndakatendera unhu wakadaro mudunhu mavo wekuti munhu ungafungidzire kuti unotaura nonsense pamwana umwe munhu unonge uchizviziva here kuti iwe sekuberekwa kwawakaita ndokuberekwa kwakaita mukadzi dzosera kaumhandara hwake hwachona ihwohwo udzorere nokuti hazviuye mupfungwa dzako iwe kuti mwana uyu zvandaa kumusiya akuenda ndiri kuti ndiri kuitei kwokutambisa nguva yake 7 months wakagara nemwana womunhu ane vabereki vake vanenge vachifungidzira kuti uyu mwana uyu asarudza sarudzo yake aenda kumurume baba vako vari kupi nevabereki vako vari kupi vabereki vako vamazambani muri munyarikani kani munofanira kuvaka vana kana vachiita unhu wakadai so endi mwana hapana kuti mwira doro achiuya mudare mangu handiti muri kuzvitwa zvandiri kutaura here ndoda hwai yebehavia yaasvika achinditirapa yekusvika achidonhera kusvika achidonhera mudare mangu ndiratidza kuti ari kuenda kundara achiuya mudare ndikatokusungisa kana uine nharo toita kuzoronga matare nesu pamusoro imambo timubvunze wanzwa here zvawaunzwa namambo mutongo wako wapiwa waunzwa here
Ndongo ndaonzwa but inini pandiri kutadza kunzwisisa ndepekuti ndatongwanisa ndataura kuti ndinofambisa sei nyaya iri kufamba sei handisi kuziva. Chinodiwa ndechekuti inini chandoda kuziva ndechekuti mhosva yangu handiti nemunhu uyu handiti nemukadzi wangu get out. Adzoke muno mudare handidika mutombo wandapa handina time yekutaura nezvidhakwa handiti mapora handina time yekutaura nezvidhakwa mudare mangu hamusi mudare nezvidhakwa munhu handidika imimi sababa vake manzwa zvandataura kutora mwana wemunhu wogara nemwana wemunhu usina kana kufunga kuti ndakagara nemwana wemunhu haisi mhosva murombo munhu avigwa asina kufa handizvi kati kana tauya kumatare kuzoita matare nemadzitezvara ane mwana wavo njataidza kumba kwako wonosvika uchinodonhera pamberi pangu akuratidza kuti wakadzvarwa mudare ndizvo zvatingaitere hazviko. Saka iye mombe nhatu handitika handisina kuti mundipindura ndiri kukuudzai kuti kana anopedza kudhakwa momuudza kuti kudare kuye kwatanga tiri kuya kuibhoi wachadya mombe nhatu namambo nehwai yekumisibhievha mudare mari mamambo yekuya wakadhakwa nehwai yemutongo wadare ramambo wokunjapaidza vana vevanhu. Imuri kuseki handiseka changamire vangu ndinovhuma zvakutaura nekutenda. Zvandikukumbirisa ndezvekuti vana ava kutadza kunowanika ava vatezvara ndevedu ambuya ndevedu. Ndofunga muroora ndinogara naye ndini nyaya iyi matangiro avakaita nanga ndisingaizive kusvikira ndazoti nini makunetsana zvisirizvo isiso hatina unhu hwakafanana ivo inini kuno kundofunga harisizo zuva rekutanga kusvika ndotoziva kuti pamambo wedu kunodiwa zvakati nozviziva. Asi matangiro ayakaita kuti isvike zuva ranhasi hongu wangu adama aedza aita kunge munhu atoteerera mambo chokwadi. Ndikutsanangura ndiri pachokwadi ndokukuzivai changamire nechipinda kechipiri ava vanhu havana kurambana ndo nyaya iripo nekuti pavaiita zvinhu zvavo zveshuwa vatezvara neni takaita vanhu vakabatira nyaya pamusoro ndofunga tamboda kutaurira vaiva kuti nyaya idaimaedzosira futi yatangwa panowana kuti kwatauya kuno kugomo rinoyera kungosviki but zvisive nyaya yanga yatongouya nechekare kuno ndati anobhadhara mombe nhatu handina kuisa kuti kurapa rekuti vanhu vakarambana handiti ndoda kumugaidha mwana wenyu kana akagara nemudzimai agare nemudzimai wake achiziva kuti ndakagara nei nemwana wevanhu handiti vakatotaura matara amai kunga muchiita muchitora vanhu muchiite seisei right mauya nei right zvamaziva kuti mukuva kudai vanate zvavabva kubhokwe nhasi hamendikechingare ngechitatu kuuya kwataita isisi kuno kuuya pakutanga handingavape mhosvawo zvangu ndibaba iri dare rekuyananisa vanhu vari muwanano iyanano kuti titi isisu vanhu varambana hatingati varambana wete baba hapana munhu azovaramba kwanzi behavior yawakuita nenyaya yawakuita right vakatozva kwanzi padiwa mombe nhatu kutapiwa negwai rebehavior yake hapana kuti wanyatokere kudivhosa
Tsika yaita ngabhadhare vanate zvara aratidze yapota ngeno ngazvinzwa ndine mwana aita kuya ndinorereka kuna ate zvara vangu ndinorereka zvekare kuna mambo vangu ndinorereka zvekare kuna amai monitiregererawo asi isisu asi mugenda timazizo inyaya mambo vanotsvaga kuti munyatsowira hozi kukozvanotsaurira nangande zvaraka vatanga vasinaurira inyaya yekusarora hozi vadai vakapiwa zvinhu izvo zvavanga hapana chikadai chichinesa izvi ndoda kukumbirawo kuziva haburi kubvunzwa ndimi ndauya naye ndiri ndogara naye ndiri ndobavabvunzwa namagoti vabva naye kumba pamwe ndichanyepa wabvunzwa ndimi mwana ndinaye ndine muroora wangu ndinaye kusimudza maoko ndakakuona kuti zvii zviri kuitika why vanhu vachiita somudari why munhu ari kutongwa mudare ari kudedzerwei panze chii vadhoitaura vadodi behavior yavaita ngatinzwe zvekutaurwa nevavo tinzwe sorry mama nawe ikwasabhuku shoko rakataurwa nderekuti uyu mukadzi handisi muwanano naye ndaita mujoro naye pamberi pasabhuku ndo pamuri kuona izvere sabhuku ichokwadi chataurwa taitarisira kuti saka isusu hatisonotambisa nguva tichifungidzirwa nevanhu kuti vangave vakangwara kudarika isu hazvipo mhosva mwene wayo mukomana nemukadzi ndiye wandadi wandataurira zvandataura handiti ishoko zvaro rapinda mujese angabudisa bepa nderei iristi rine chii kana chakatidwa kana hwanda chakatidwa mirai changamiro next court ndingimsiyama tisirei rimwe dare 21 days kubva nhasi 21 days amazambari kana usina chandiri kuda kana makunovaka dare iri vamazambari garai pasi nemukomana pawaona ndasara mudare mamako muya ndatichibvisa kuti dare risaitongowarapana nemukadzi iwewe garisana nemukadzi zvakanaka chitsvaga mari tiendese tsvakirai kuno kumadzitezvara handiti wotsvaga mari yemombe imwe chete yekuti tiende tizikanwe kuti tiri vanhu vari siriasi panhau yekudii munotaura zvekujoro munaugona kujoro wese